Afrika yedu. Afrika yedu. Masikati ano tinotenda Mwari. Alemini namhlanje sibonga uNkulunkulu. Baba wedu ari kudenga. Ubaba wethu osezulwini. Baba waishe wedu Jesu Kristu. Ubaba waThixo wethu Jesu Kristu. Wakaita nyasha pamazuva ano ekupedzisira. Wayenza umusa ngalezi insuku zokuqina. Kutuma kwakaita muranda wake Paulo mwaja weAfrika. Ukutuma akwenzayo ukuthuma uncebu yakhe nesithikolo mwaja Afrika yedu. Amen. Nokuti shoko richishika kwaari mauro alete richiti. Ngokuba ilizwi lifika kuye ebusuku lithi. Ndianiko atingatuma. Lize lathi ubani esingamthuma. Ndianiko angatiendera. Ubani ongasiyela. Tine mufaro nekuda kweshoko iro. Sinenjabulo ngalelo lizwi. Afrika yedu. Amen. Nokuti munhu ane tsitsi ane rudo. Ngokuba umuntu onomusa, umuntu onothando. Nokuti wakatarisa kwatiri isu vana vamapofu. Ngoba wabheka kithina abantwana takange tigere munyika izere nenhamo. Abantu ababehlala emhlabeni zara nenyota zveshoko raMwari. Afrika yedu. Wakati aona izvozvo haana kuzoda nyika yazvino. Uite makabona lokho akazange athande umhlaba wamanje. Ndosake ishoko parakati mwana unoda pfuma herakati kwete. Ngakho ilizwi lakhuluma lithi kuye ngani ufuna nokuti wakanga achitarisa isu takange tigere munyika izere nenhamo. Ngoba bekabheke thina ababehlala emhlabeni ogcwele ukuhlupheka. Afrika yedu. Akamuka mangwanani akanonamata. Wavuka ekuseni ukubana yothandaza. Akati baba. Wathi baba. Ndakarinzwa izwi renyu mauro ndivete. Izwile ilizwi lakho ebusuku richiti kwandiri ndiani watingatuma. Lithi ubani engamthuma. Ndiani angatiendera. Afrika yedu. Akati munoziva chido changu nguva dzose. Yazi intando yami sonke isikhathi. Kuti ndinoda kuti mundiite muranda wenyu. Ukubana ngifuna wena ungenze. Nditume hangu ini. Ngithume mina. Kuvanhu Afrika kutanga. Kudala ebantwini abase-Afrika. Tehere pasirosi. Kuze emhlabeni wonke. Kana kungava kuda kwenyishe. Afrika yedu. Afrika yedu. Ndo pakatangira ruponeso rwedu ipapo. Kona lapho kwaqala khona ukusindiswa kwethu. Nokuti variko vakambenge vakatumwa kare. Baba khona ababethunywe kudala. Good example yemurume ainzi Nehemiya. Isibonakaliso esikaNehemiya. Wakatumwa naJehovha Mwari. Owathunywa uJehova. Kuti aende anomutsiridza masvingo eJerusarema akanga apunzika. Ukubana hamba. Afrika yedu. Jerusalema ebesiwe. Musiyano uripo nekutumwa kwaPaulo mwaJehovha kwatiri nasu. Tifaende khona lokhu kuthunywa kwaPaulo mwaJehovha. Kuti Paulo mwaJehovha achitumwa naJeso. Paulo mwaJehovha. Afrika yedu. Tati Nehemiya akatumwa kuzomutsiridza masvingo eJerusarema. Sithe uNehemiya wathunyelwa ukuyovusela. Nokuti rakanga riri guta rakavigwa madzibaba ake. Ukuba kwakumhlaba lo kade bongcwele. Mwari wakaramba kuti madzibaba ake Nehemiya aradzikwe mudongo. Afrika yedu. Wayala lokho. Asi Paulo mwaJehovha achitumwa manje. Kepa nyoka kaNkulunkulu nesibonga Jehovha wakatumwa kuzoita rebuild our spiritual walls. Afrika yedu. Wakatumwa kuzoita rebuild our spiritual walls. Afrika yedu. Ndokunonzi kutumwa kwaPaulo mwaJehovha. Ndikona ukuthiwa kuthunywa kwaPaulo mwaJehovha. Ndosaka mchona chadenga chapukutwa ichi. Ingakho ndibona chikanyorwa nomunwe waJehovha. Wasekubhalwa Afrika yedu. Vachinzi recreation of what? Wasekuthiwa recreation. Afrika yedu. Zvino ari pakati pedu anakomana waMwari. Ngakho ungasemaphakathi kwethu. Aripo kuzota rebuild our spiritual walls. Uzile ukuzosaka. Afrika yedu. Aripo kufamba nenzira yakambofambwa naMozisi. Ukhona lana ukuhamba achipiwa 10 commandments. NjengoMose waphiwa i10 commandments. Afrika yedu. Famba jamani. Hallelujah. Hallelujah.
Nokuti zvatiruima pano zviri kurekodwa kudenga. Haleluya. Saka mumwe nomwe pabasa rani tiri kurimba munda wani Jehova. Saka chose tinofana tichimbire Mwari takasungunuka. Haleluya. Haleluya. Iwe ndoforo mani sungunukai pamoyo. Mai mwana achinge arapiwa akapora musarani operation yakaifana tiitwe asi zvakakona Satani wakabva aurawa Mwari nomva atatekova ndobva zvaita maurirano. Saka ngatifareka takatumirwa muronda waMwari poromwa zvaAfrica zvinodzidziswa nomukomana uyu. Nhasi tose tiri papi pano katikudzei mambo Jesu semya Africa yedu. Saka ngatimbetwo tose mumwe nomwe papati yake. Ipapo inini pakuimba ndo hatichatokumbira vatungamiri. Toda kunzwa mapasi ese bhesi naivo first party tena zvose zvifana kuti zvinde mawirirano. Africa yedu. Africa yedu. Itai kuti vanhu vari pavo pavanze kuti apa pane zviri kuitikapo. Ameni yako kakutenderana nezviri kudi. Africa yedu. Wacheuka uyu. Africa yedu. Haleluya. Kudzai Jehovha. Kuimba kwataimba kungatendwa nekuti ndekwazvokwadi. Ukukula esikwenzile kungakholwa ngokuba wangempela. Nokuti rwiyo rwapa sarudzo kuno umwe nomwe ari pano. Kuba iculo liphe wonke umuntu. Kuti ameno hake anokomba. Wase kuthiwa Africa yedu opebayo. Hanzi ameno hake anodi Africa yedu. Nokuti zviri kuenderana nevhangeri randinoda kuparidza pana kuhambelana nevhangeri rekutuma kwaPauro mwazha weAfrica. Vhangeri lokutunywa kwaPauro Africa yedu. Nokuti he came to substitute that preoccupation with redemption.
Africado. Ndokutuma kwa Paul mwaZvaAfrica ikoko. Ikona ukuthunywa kwaPaulo mwaZvaAfrica. Ane simba iroro achizvitora paropa remwanakomana waMwari. Unamandla lawo awathatha. Africado. Verenga tifambe shamwari. Kuprofita Maraki 4. Wongu. Kubva paverse 1. Kubva paverse 1. Nokuti tarirai. Wongu. Zuva rinouya rinopisa sechoto. Yes. Ipapo vose vanozvikudza. Wongu. Navose vanoita zvakaipa. Yes. Vachava samashanga. Ndiro wakadaro. Africa yedu. Pane murume ainzi anonzi Maraki ari kubva kuverengwa panapa. Kune ndoda ebizwa uMaraki. Mukatarisa muBhayibheri shoko raMwari kuOld Testament. Nangabheka iBhayibheli ilizwi likaNkulunkulu. Ndiye akavarisa Old Testament pancwadi dzose dzakanyorwa kuOld Testament. Uyena owavarisa incwadi zonke ezikuOld Testament. Kunyange akasina kunyora tsamba dzakawandisa. Nanoma angabhalanga incwadi eziningi. Nokuti verse 4 ndo yekupedzisira iyoyi. Ngokuba iverse 4 lena yo. Mwari wakamutendera kuti anyorewo zvake zvaizoverengwa nevanhu vanozorarama nguva inouya. uNkulunkulu wamvumela ukuthi abhale okwakhe okuzofundwa ngabantu ngalezi ntsuku. Akaratidzwa zvaizoitika pamazuva ekupedzisira. Waboniswa izinto ebezoyenza. Anoatiri maari nhasi pakutumwa kwaPaul mwaZvaAfrica kuti mutumwa wechino. Esikuzo manje. Wakaoneswa pamusoro pevanhu vanozvikudza. Wabonakaliswa ngaphezu kwabantu abazikukhumazayo. Ndaizvibvunza kuti kona isei Jehovha. Bengizibuza ukubana kanjani zvimwe zviva hazvina kutaurwa nezita. Okunye ezinye izono azikhulumwanga ngegama la. Kwataurwa shoko rokuti vose vanozvidi. Kukhulunywe nje igama lokuthi zvikadzi nevanoita zvose zvakadii futi. Africado. Zvimwe zvose zvakaipa tose tinozviziva. Okonke lokho okubi konke siyakwazi. Toda kumbotarisa pakuzvikudza kwatirehwa nezita. Sifuna Africado. Hanzi chirevo chinoremerwa arihwa nechi. Kuthiwa Africado. ngegama. Pane zvikonzero zviviri zvinenge zvitatu. Vandoda kududzira panapa. Kunezinto ezimbili noma ezintathu engifuna ukuzisho manje. Chekutanga. Into yokuqala. Sezvamunongoziva pakutaurwa nepakudzidziswa nguva dzese. Ukwazi kwenu ukuthi sonke isikhathi sikhala kuti chii chakakonzeresa kuti kuziva nemunhu anonzi Satani. Ukuthi yini Africado. ukuthi zvakanga zvichibva pashoko rekuzvidiri. Rekuzvikudza. Africado. Nokuti pane murume ainzi Enoki. Ngokuba kune ndoda ebizwa pashoko raMwari tichiverenga tinongonzwa kuti wakaenda akadaro. Elizwini likaNkulunkulu hatina nhoroondo yake muBhayibheri shoko raMwari. Africado. Shoko rinongoti wakafamba naMwari ndobva aenda akadii. Ilizwi lithi wahamba noNkulunkulu bahamba njalo. Africado. Asi vanozoita research manje ndopandaweka. Africado. Nokuti murume ainzi Enoki wakaita kunonzi kufumura Satani. Indoda yaibizwa uEnoki achipenengura pakatangira chii chinonzi chivi. Africado. Ndobva ndakatsvaga ndikaziva kuti sei Mwari akati kuna Maraki vose vanozvikudza. Nami ngase ngidinga ngase ngibona ukubana ingani uNkulunkulu zvimwe zvivi zvose zvikasataurwa nemazita. Wakhuluma nokuzikhumazayo. Africado. Nokuti murume ainzi Enoki. Ngokuba indoda yaibizwa uEnoki zvakanga achifamba naMwari. ngenkathi ehamba noNkulunkulu. Mwari wakatumamo vatumwa vake. uNkulunkulu wathumela kuti vazouya kwaari iye murume ainzi Enoki. ukuthi zize kuye yena le ndoda enda unoudza vanakomana vako kuti uchamboenda. Africado. Shoko rinotaura richiti ilizwi likhuluma wakakwidza kudenga kuna Jehovha Mwari. Waphakama eya phezulu kuJehovha. Kusvika nguva yaakazopiwa mazuva anokwana kuita 30 days. Kusvikela insuku ezi-30 days. Kuti azouya panyika yatiri kurarama nhasi. Emhlabeni lona asiphila kuwo. Azotsanangurira vanakomana vake. Azotazulula nevamwe vose vakanga vaitirwa nyasha. Africado. Labo kade kwenzelwe umusa. Anotaura achiti wakati asvika mudenga rechinomwe. Esithi ngenkathi efike elizwini. Wakadarika nemudenga rechi8. Wandlula Africado. Ravanodudzira kuti Mazarothi. Ebayisho ukuthi pachimutauro wechiHebheru. Africado. Achidarika nemudenga rechi9. Edlula ezwini dakarasvika mudenga rechi10. kuze kufike kwaanoti ndokunogara Mwari Baba. Lapho kutiwa ikona nevatumwa vakuru vedenga. Africado. Kana ndichitaura nezvevatumwa vakuru vedenga. Mangikhuluma nethunywa kudenga raJehovha Mwari watinonamata nhasi. Ezulini likaJehovha uNkulunkulu. Kune marengi ariko. Kuna marengi rengi yekutanga ndo anonzi maarchangels. Rengi yokuqala yona kana kuti maseraphims. Pamunonzwa muranda waMwari pomazho Africa achiti
kulapho nizwa khona ndakaramba mwiri uri kudenga wayala ndikati kana ndaizoburuka nawo panyika wathi hakuna nyama inotadza aizogona kutarisana nini inyama Afrika yedu ndo first rank yengirozi dziri kudenga tevera anonzi makerobims mukaverenga kuna Genesis mandingacula uGenesis pakatadza munhu wokutanga Adamu lapho kwaswela munoona pakanga paine muti weupenyu Afrika yedu Mwari aona kuti munhu atadza shoko rinotaura richiti ilizwi liyakhuluma akati munhu kana akadya muti weupenyu achararama nekusingaperi iye atadza Afrika yedu nekuda kweizvozvo Mwari akatumira esekondi rengi yengirozi anonzi makerobims ndo akaenda akanokomberedza muti weupenyu kuti munhu arege kudya muti weupenyu Afrika yedu ndo pamunoona paark of covenant muchiona munhu achinzi aita akabata ark of covenant asina kutenderwa nemurau waMwari aifa nokuti palidhe ark of covenant pakanga paina anonzi makerobims zvakare akanga achichengetedza zvakavanzika zvaMwari zvaiva muark of covenant Afrika yedu ndo inonzi second rank yekudenga iyoyo ndotenda Afrika yedu ndiri kutaura pamusoro pemaranks ari kumusoro kudenga tinuma ngenxa yamarank asezulwini kuna Mwari watiri kunamata nhasi simuthandazayo manje kwakasvikwa nemurume anonzi Enoki lapho kwafikwa nendoda ebizwa anoti uEnoki ndichitarisana naMwari uthi ngesikhathi ebhekana hanzi noNkulunkulu ndakabatwa nekutya wabanjwa ukusaba chiso changu chikatarisa pasi ubuso bakhe babheka phansi terraone izwi raJehovha rinoti kwandiri bheka ilizwi likaJehova lithi Enoki haikona kutya Enoki ungesabi nokuti kuno kwauya kutsvene kuba lapha uze khona hanzi kungcwele wakarayira umwe wakutumwa wakuru wedenga wayeselayela abanye beyithunywa anonzi Mikairi Afrika yedu akati mutore unomuadresa wasekuthiwa muthathe nokuti kune kwauya kunoku ukuba lapha aze khona akugari vanezvenyika akuhlali abantu abanezinto akugari vanopfeka hembe dzenyika akuhlali abantu abagcoka enda unomupfekedza sezvawakapfeka bamugcokisa Afrika yedu nokuti kana taakutaura naJehovha Mwari tiri mudenga rake sikhuluma noJehova uNkulunkulu hatitauri naye tine muviri wenyika sikhulumi naye sinomzimba hatitauri naye tine muviri wenyama sikhulumi naye Afrika yedu ndosaka akarayira Mikairi ngakho walayela uMikairi Afrika yedu akati please anoint him wasekuthiwa with my sweet ointment and put him into the garment of my glory Afrika yedu anoti ndapedza kupfekedzwa izvozvo wayesethi anza ukugcabisa lokho ndakangofanana nevamwe vatumwa vakuru vedu wayesethi bese ngifana nabanye ndokutanga kunamata Mwari nemutauro wechihebhuru wayesecala ukuthandaza nokuti kana vachimunamata anomutamata mutauro wechihebhuru ngokuba uma bathandaza uNkulunkulu vachimutumidza zita rekuti Arafat Afrika yedu ndiye Arafat watakagarira papi Afrika yedu vanomunamata vachiti Arafat ndiye watakagarira papi pano hanzi kuva imwe chete iyoyo ndo pakarayirwa mumwe mutumwa mukuru wedenga anonzi Prevail Afrika yedu zvikanzi muratidze zvakavanzika zvedenga pane zvaakaratidzwa zvizhinji handingazvipedzi mufunge but ndichidzokera pane zvakaudzwa Maraki ndo paita kuti nditaure zvese izvi Afrika yedu nokuti zvinonzi Prevail ndiye anochengeta zvinyorwa zvese zvezvinoitika panyika ngokuba kunesithunywa esigcina konke nezvose zvakaitika pakusika kwakaitwa denga nenyika nezvose zviri mukati mazo yonke into kuqala emhlabeni zvikanzi tora Enoki umuratidze bese kuthi wathatha uEnoki zvakaitika kusvika Satani azopanduka yonke into Afrika yedu Afrika yedu anotaura achiti uyakhuluma pakatorwa Prevail ngekati kuthatha wakatanga kumurondedzera waqala ukumthatha kubva masikirwo akaitwa first heaven kusukela lapho kusvika kwenza kuti khona 10th heaven Afrika yedu neunyanzvi hwazvozvo
zvose. Asi ndini pandiri kuda manje. Kepha kunalapho ngifuna khona. Anotaura achiti Uyakhuluma esithi shoko parakati ngatiito mwakaita sesu paya. lapho lakhuluma Africano. Shoko rinobva rataura richiti ilizwi liyakhuluma lesithi asika Adamu naEva ngenkathi uNkulunkulu kutanga Adamu Africano. Hanzi wakamupa authority, wamupa power, amandla, Africano, kuti ave nesimba, wamupa amandla ukuthi abe nawo pamusoro pezvinhu zvose zvorarama panyika, okudala amandla okulayela wakati aine 5.5 hour amsika sekane 5.5 ndokubva amisa muparadise wayesemfaka Africano. Mwari ndokusika zvegarden of Eden, uNkulunkulu wayesedala igarden ndokubva ariburisa panyika ipi wayesehlisa emhlabeni Africano. Ndobva akatora munhu akanga aisa muparadise Adam, umuntu lo Adam ndokubva amisa mugarden of Eden Africano. Shoko rinotaura richiti ilizwi liyakhuluma lisithi akanga achirarama inonzi heaven on earth, bekaphila ari mugarden of Africano. Nokuti anzi aiti kana achinamata ngokuba kwayesethi kunyangwe akachimba kana achita chiro chipi zvacho noma ecula nanoma wakanga achiona ngirodzi dzichita up and down mudakara Mwari dzichinamata nokurumbidza Mwari Africano. Ndo inonzi heaven on earth, yona ekuthiwa yakanga ichiraramwa naAdamu ebephila uAdamu Africano. Nguva imwe chete iyoyo ngaleso sikhathi Satani akanga asinganzi uSathane bekangabizwa wakanga achinzi Lucifer bekabizwa Africano. Lucifer zichimboreveiko uLucifer kushoni anzi bringing light Africano. Kuletha ukukhanya. Zvamunoona njere dzemamba kuedza iya ndo zvakanga zvichireva kuti Satani, ndo zvakanga zvichireva kuti Lucifer imini Africano. Hanzi wakanga achimba aine 7 voices kuthiwa uSathane Africano. Achiti kana akaimba chigere chaMwari chaitenderera ichi bekati achini makacula Africano. Asi nguva iyoyo haana kufadzwa naizvozvo, kepha ngaleso sikhathi nokuti zvinoitika kana munhu achizvikudza batai chinhu ngokuba ukwenzakala uma umuntu spirit yemunhu anozvikudza ispirit somuntu pamutauro uriko mazuva ano anoti hanzi kugadzira zita Africano, kutsvaga kudii ukuzilungiselela igama ndo aieme munhu anozvikudza. Iye akaona kuti zvekuimba chigaro chosho vamwe richitenderera hazvina profit, yena wabona ukuthi ukucula lokhu kati ndokutanga kuzvienzanisa Adamu Africano. Akati Mwari apa maita favor, wayesethi uNkulunkulu wenze ifavor sei mimi masika Adamu kamisa mugarden of Eden ngani ukudale Africano. wasemfaka Apa aine authority, kodwa futhi chaidiwa anamandla naSatani i-authority yakanga yapiwa Adamu into yayifunwa uSathane Africano yokungova nesimba pamusoro pehove. ukuba Vanhu namandla vakanga vasati vatombo vapo mufunge abantu Africano aingova nesimba pamusoro pehove, Adamu aive bekanamandla nesimba pamusoro penzou bekanamandla nekutumidza mazita bedzi. ukutshela nje Such authority ndo yakachiliwa naSatani. uSathane Akati Mwari maita favor, wayesethi uNkulunkulu izvi zvokuimba chigaro chingotenderera hazvina lokukula nje chizvi ukwenza Africano. Zvokungoimba chigaro chitendera hazvina chizvi, lokukula nje asi zvikwani simba pamusoro peshumba sijikelele ndo zvinoita kaizvi Africano. Ndo zvinodi ndo pakatangira kuzvikudza kwaSatani ikona lapho kwaqala but ndodati ndikutaure zvakaitika ipapo. ngifuna ukunichazelela Haana kutaura sezvandiri kuita izvi akakhuluma Africano. ndodati mubate kushoko raMwari panonzi Mwari unonzvera itsvo nemwoyo. ngifuna nje ngatinzwisei kuti chirudzii uNkulunkulu yazi yonke Africano, nokuti iye azvikudza haana kutaurisa, uSathane akataura mumwoyo wake Africano. Akataura mumwoyo mani nemupfungwa dzani. nengqondweni yakhe Munoziva futi chakashatira kuzvikudza chii? uyazi into embi Munhu akanga abatwa nemwoyo wokuzvikudza kana respect anenge asisina umuntu makasingazikukumazayo Africano. Respect anenge asisiri, type language inenge yakutaurwa ipapo haisisiriye abesikhuluma lapho kana panguva yaiimba iye ngaleso sikhathi chigaro cheusho hwamwari chichitenderera. sikaNkulunkulu sijikeleza Pane type yelanguage yaiitaura une-type yelanguage yairatidza kurumbidzani ebonisa ukudumisa uNkulunkulu Africano. Asi paakataura mfungwa dzake kuti Mwari maita favor, haana kuti Mwari ekhuluma akati unoona maitira mundara apa mabhaisi apa
Africado mataura asina kana nomwari wacho Africado aya maitiro emdara madia mabaiza asiriwa Africado but akarivara chinhu chimwe chete manje wakopa lopo rega ndikupe good example awutingilipe example mukabvunza vanhu vanoshandira maindians mumasupermarket nangabuza abantu abasebenzela munoshanda muri 5 kana 10 nyosebenza ni 5 unozati mese mune muri masupervisor niyazi ukuthi nonke nobe ni hamufi makambira chero sweet zako angeke nize ni Africado musi wamunowedzerwa English amuwedzerwe pakafanana lapho niyoyendezela uye ndina handimbozivi kuti uyawedzerwa angeke niyazi unotorwa pakawanzika zonzi ashamwari uyathathwa nje unozati iwo unoshanda zvakanyanyisa kanwamwe na usebenza Africado nekuda kumashandira yenda kupa 350 yandopa vamwe yonda kupa 400 ngenxa yosebenza Africado mina sengizokupa tarisisa kuti ndiani anoba amufi makambira ndoza zvakaita kudenga raMwari Africado kudenga raMwari kune order kune vakangogadzirwa kungotarisa vanofunga-funga Africado kune ngirodzi dzakamira ngotarisa vanodii sei muchinzi kana hamusani mazinzo here pachechi atiri kurarama nhasi pachinzi tinotanga ishe taungana na 10:30 handitika but 10 o'clock tofanenge tagara pasi takadii ani munoziva murawi ani kuti kune vatumwa vanenge vachiita register dzavo nai ivava havauyi nguva yatiri inoi rava basa vatoita vakadii ndo zvazviri kudai Africado kune vakamira kutarisa vanofunga-funga ndozvakaitika Lucifer haana kuiona nyaya yokuti akatariswa ndopakaita umwe basa rake umwe nomwe pabasa rani zvikanzi bate mukomana uyu afunga uyu Africado mubate nekutadi uya kuno kwauya shamara kugare vanofunga-funga Africado kufunga-funga kuna kudii hakuna kunaka mcheche ya Mwari Africado kufunga kuna kunaka mcheche yani vanzi bate mwena yekuno Africado akutanga kunzverwa manje ndopa akatanga kunzverwa manje Africado zvikanzi pupenengureto noti afungei ndopa akanenge achitaura kuti aiwa Mwari mudharapo waita favor Africado zvikanzi mubate mukandire pasi nehasha dzamikairi Africado Mwari akati aya mafungira haitwe nemunhu ari wana Africado kungofunga wega herewo mafungira haitwe nemunhu ari chii ane vamwe vake vaanofunga nani Africado nopakakoromoka 3/3 yengirosi dzakanga dzichifunga sani Africado 3/3 1/3 nai Africado 1/3 ka atiri kuti madhimoni nhasi ndizvo Africado ndodzakaburuka nani Mwari anoti aya mafukira aitwe nemunhu wanai Africado zvikanzi angaburuki nezita rekuti Lucifer hatichawani chiedza pamunhu akadai beta timuti Satan Africado Satan zvichimboreveka adversary contrary accuser and enemy Africado zvikanzi ungaunzi chaedza boti yani enemy Africado ndosaka inoka achinyora kuti vose vanozvikudza vachatsva sei hama dzadiwa ngandikubatsirei nhasi musambojoinidzwa zvimwe zvinhu zvamusingazivi kwazvakatangira Africado nokuti mukazvitarisisa pana Johani 4 nai handi munoona kuti Jesu achisvika patsime raJakobo akasangana nemukadzi womuSamaria Africado mukadzi womuSamaria akaita sei akapotsa paduku asiya ruponeso nokuda kwedaka rakabatwa nemadzibaba ake amwe anga asingazivi Africado Africa yedu nokuti wakakoshiwa zvakanga zvataurirwa Isaya pana Isaya 12 yatoverenga inoti kuti hanzi nezuva inocha ndinokutendai Jehovha makanga makanditsamwira asi kutsamwa kwenyu kwakadii munondinyaradza tarirai Mwari ndo ruponeso rwangu saka muchachera mvura nemufaro pamatsime oruponeso Africado zuva reruponeso rakanga rasvika tsime raJakobo rakanga rabvarwa netsime reupenyu akapotsa paduku atadza kumwa patsime reupenyu nenhau yekupinda mudaka rasingazive Africado Mwari watinonamata hatijoinisi zvinhu zvatisinei nazvo
Afrika yedu wasana hapa dzokoroni kindako uhamba kahle ndafunga ngicabangile chakonzera kuti kuwe neBOT chi into yenze ukuthi kube chi chakonzera kuti kuwe nechechi inonzi BOT kuzvikudza kurutaurwa mupi handiti ndiko nokuti tsamba yanyorwa isu tose pano apostora vaAfrica takadzidziswa kunzi shoko romutumwa shoko renhume ishoko rani mutumwa achibva ataura kuaid yake zvikanzi nyora zvandiri kuda kuti zvisare zvichiitika handiti zvino uyu ndazonzwa achibata pekuti authority handiti authority yakanga yanyorwa mutsamba ichipiwa kuna Bishop AK ndo yakarwadza wamwe vakuru veBOT wakabva wafunga kutanga chechiani yawo Afrika yedu kuramba kuteerera ukanzimirapo bvunza kuti ndomira nguva yakadii ukanzimhanya kuti ndomhanya kusvika kupi ndo zviri kurambwa mupi mushoko riri kuparidzwa usangojoiniswa zvisizvo Afrika yedu chechi rino rakarongwa hama dzangu hakuna unoita zvake Afrika yedu kana Bishop AK akataura kuti ita zvokuti ndo zvandinodii handiiti zvemumwe munhu Afrika yedu ndo zvandinofamba nazvo nokuti shoko raBishop AK ishoko renhume Afrika yedu nhume Pauro Mwazha weAfrica nokuti ndiye akamuordena position ipi iyoyo ndo zvaritaura murume ari kufamba zvakanaka dzidzisa shamwari Changa Jerusalem mjawedu
Africa. Mukomana motaura panapa ati itai zvinoita kuti vanhu vari koko vacheuke. Asi ndiri kuona varume vazhinji vamwe vakadai. Vamwe vakadai. Asi kuri kudii? Chaya handiponi kufamba kwadzo. Vamwe vakaruma muromo wezasi hamene maimbire api. Zvinosiyana maimbire. Africa yedu. Ndofunga Mharidzo yataurwa pana kuti pana ari kufunga ka. Ini ndozvandaona. Africa yedu. Ndikuona kufunga. Nokuti kana akadai uri kuimba here? Umuntu enze kanje uyacula yini? Hanzi manheru zuva rovira. Kuthiwa ebusuku Nowa waimba muareka. uNowa bekacula eAreka Nevana vake nengani zakhe. asi gudo raramba rakadii? Rakanyara noti rasingagoni kudii? Kuimba. Africa yedu. Gudo pedzitera ndoziva kuti rinogona kunge rakanyarara nokuti harigoni kudii? Igudo ka. Africa yedu. Zvino handizivi kuti kunyarara kwako uri kududzira kuti uri gudo here riri muareka. Africa yedu. Kuchula kwako kupana wini. Ini ndokunzwisisa kwandakaita ini nokuti kana munhu akaramba akanyarara ka gudo ndore rakaramba rakadii? Nokuti paimba rumbo rwokurumbidza Jehovha iro harigoni kudii? Kuimba rakazoti ho ndizvo. Africa yedu. Zvino mene unozozvigona here utapedza kuimba woti ho. Africa yedu. Hatiimbirani Mwari panapa. Hakuna hure inomedzera chi? Izvi tiri muimba yaMwari. Kana titori panapa ngatidye tose. Inhamo yababa kana mwana asingachadii? Asingadyi. Akasadya mangwanani, akasadya masikati, akasadya manheru atotobuda kuida kundotsvaga kuti chii chakonzera kuti mwana asadii? Inini mwoyo warwadza manje nokuti ndine vana vakabata chii? Chaya vari kufunga. Zvino hachazi kuti gudo here kana kuti chii? Kana kuti Mharidzo yakanzwa kuti pane vari kudii? Vari kufunga. Africa yedu. Zvino ndoona kuti tingachaimba manje nokuti chicharamba chakanyarara chii? Kudzai Jehovha. Imba shamwari. Usavhara zvitora kuimba. Tichazofara muJerusarema muchawe. Baba. Jerusalema muchawe. Jerusalema muchawe. Tichazofara muJerusarema muchawe. Jerusalema muchawe. Jerusalema muchawe. Nomushawa baba unozi muJerusarema muchawe. Baba Jerusalema muchawe. Jerusalema muchawe. Nomushawa baba unozi muJerusarema muchawe. Jerusalema muchawe.